Kuita zvakanaka kuzviitira, Sis Ketina has been rewarded generously by her followers kuti vaendisa Mazepe Island. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Guys, izvi zvinodadisa zvachose. Sis Ketina actually got 3,400 and something US dollars for the live that she did na Mazepe. Vachitaura kuya kwaakaita Mazepe and the one where she went to the airport to get Mazepe. The fans were very happy kuti finally Mazepe azoenda vedu way after a long time of struggling. Pamwe nekubirwa mari inokwana iyo kuita 7,000 pound namai Mazowe. Ataura zvakare iye akati pakuenda kwake kuisland he never paid a cent, not even nothing. Sis Ketina vachinge vaziva kuti mai Mazowe munhu akaita sei, vakabva vamubatsira mukomana kuti asangane neshamwari yavo ine kambani yeke. Shamwari yacho iya yakabva yaita get in touch, vachibva vaita interview, and he was told to take his passport to Pretoria 3 weeks ago, and Pretoria iya ichibva pafeedback kuti aiwa visa ratobuda, you can come collect, and matickets achibva mailiwa akasvika. Komana achibva topinda mundege ndokuenda, akashaya kana nguva yekuita live, akumanya kurongedza mabhegi nekubabaisana nemhuri yake achienda kuisland at no cost at all. So if you look at Ketina, she did something good to help her, a friend, and out of it she actually made 3,400. This is only the start. From the stars dziri kubva kumafans, akaramba achizoita nejeni yaMazepe nezvese zvichaitika, she can get actually so much more by doing good. Pane zvona mai Mazowe zvekuswera uchibira vanhu mari. So tinongotenda Sis Ketty, even if she has her own weaknesses, the fact that she helped a friend, it is something that counts. She is still human after all. Mukomana apinda ati hachawanikwe pa social media, busy ka semunhu akushanda basa rinobhadhara.